The Judicial Services Commission JSC has announced the death of Bulawayo Labour Court Judge Justice Mercy Maya Machanga. Achiperi mushe muri Zimbabwe tono vanhu vopurudza vopembera vachiti vakomana ava vana kana denga ranowana sapi namasho kabda nyuka muzara nazo bo subscribe or like kuti na on the bell icon. Tina muri gomchinzi the JSC said the 61-year-old Justice Maya Machanga was 61 years old, collapsed at her home in Bulawayo and was then rushed to a local private hospital where she died upon admission. The Chief Justice of Zimbabwe and Chairperson of the Judicial Service Commission, Honorable Justice Luke Malava, the Judicial Service Commissioners, the Senior Judge of the Labour Court, judges and magistrates, the Secretary of the Judicial Services Commission, and all members of the Judicial Services would like to express deepest condolences to the Maya Machanga family on the passing on of Labour Court Judge, Honorable Justice Mercy Maya Machanga at Corporate 24 Hospital in Bulawayo on Wednesday 17 July 2024. Doma shukari kupinda panapa asi tikapinda muma comments aiwa pa page rinori rezimu ai toona vanhu vachipurudza vachiti ava vakomana ava ndo vari kuabuse marights evanhu venyika yeZimbabwe vachishandiswa nethe regime. Noda kuti zvavari kuita hazvisi pamutemo vachiti at least ngavaende vakomana ava ngavapere. Muri Zimbabwe chipotedzai mafungiro enyu munoti kudii pa the passing on yatiri kuona this judge wekumatebulele ndekubulawayo. Pina comment section medu mbotudza mafungiro enyu munoti kudii pamusoro pechitiko ichi. Musanga uno subscribe kulike and turn on the bell icon.